maitikira ari kuita zvinhu kwezvinezvi zvikaramba zvakadaro ndopo unozongonzwanzi Mnangagwa adonha nestress kana kuti aramwa chigaro because zvondakuona zvakuitika apa hazvisina kumira zvakanaka. Muri yeZimbabwe ndadzoka pachannel yenyu Kulian TV pandinokupai maupdates nhau zvinhu zvakasiyana siyana zvese zvinenge zvichiitika munyika yekuZimbabwe. So kana uchingosvika panapa iri first time yako gara wasubscribe because nyaya dzese ndinobudisa panapa without fear or favor. Ende kana uchingoripo unoziva kuti unodedzera kuti pasi neZanu-PF kunge zvandinoita inini. Tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboyikane. Ndadzoka nenyaya nezuro pane zvakaswera zvichiitika but I didn't want to talk about it zvanezuro semunhu woangane zvakawanda zvanga zvakandowandira but pane nyaya yakabuda pachinzi who is the worst president in Africa, mu-African continent, the worst president. Panga pana Tinubu, Museveni, Paul Biya and President Emmerson Mnangagwa. Tinubu akapuwa 10% yake pama votes aiitwa. Museveni akanga ane 5%, Paul Biya akanga ane dzake 5%. But Emmerson Mnangagwa akapuwa 80% dzake. Kureva kuti this is the only election yakawina without complaining. Pasina azouya akacomplaina kuti aiwa why azowina tingangoti ndo free and fair election yakaitika. And this thing zvaitika on Twitter and people were voting vachivotera wavanoti the worst president. Ndakaningirikina ndakashamisika kuti ari kuwina election for the first time like this. Zvinhu zvese zviri kuitika murume uyu ari kuRussia right now sekutara kwatikuita nemiko zvinezvi. President Emmerson Mnangagwa is in Russia. I don't know kuti BP yavo iri papi, no mental health whatever zvinenge zvichingotaurwa nevamwe kuti ma mental health aya anenge achingodetserwa nzi amene kuti ari kufila sepa ariko zvinezvi. Even now I'm even confused for sure kuti iye ari kufila sei kana akuona zvinhu zviri kudai so zviri kuitika maitikira zvakaita izvi nekuti unozati hapana president anganzi anofarira kuti pese paanenge angorova movement ende because izvezvi kuenda kwakatoita ikoko ari kunzi akaonekwa achienda nechaunga chevanhu and a lot of people were like muzotigirawo chakati zvezve zvinotoita kukazonzi munhu uri kuenda kuSouth Africa uzondigirawo chakati nechakatika zvekutumira zvinhu zvezve undigirawo kana mafuta ekuzora undigirawo acha whatever zvinenge zvichingodiwa nevanhu. But panapa pane zvakataurika ende zvinhu zviri kutaurika zviri kupisa muma streets social media iko zvinezvi. President Emmerson Mnangagwa vane maposts 2 avakanyora vachiti I have arrived yekutanga yanga yakati zvoni yes I have arrived in Moscow to attend Victory Day commemoration marking the 1945 defeat of Nazi Germany. I joined other world leaders in commemoration this historic event. Yes, I have arrived at the Kremlin for the 8th victory commemoration in Moscow with over 30 world leaders present. We honor those who sacrificed for peace and unity. Ndo mashoka vakabuda vachitaura vaMnangagwa mushure mekutaura kuti aiwa tasvika timboita sei timbo attenda zvema commemoration izvi. But inini zvese izvo zvakataurwa ina pressure kainazvo nadzo kaMnangagwa achitaura zvinhu ndisingatoteereri nditonzwa zvimwe zvakatozviro different. But chadondiwe panapa George aramba kuzviziva even wherever he is right now he is shaking kuti okay this young man atanga futi akutaura nyaya dzedze all right. Sorry zvenyu ndoremero bozi ndo zvitinge tichida ngezvizvi. Rekeza timbotangira panapa. maZimbabweans vari kupopota zvisingaite pamusoro paitika nyaya iyoyi. Panapa umwe ari kubuda other world leaders. You are not a world leader, just some failed, corrupt and lawless charlatan and mafia boss presiding over the world economy, the West economy and corruption and lawlessness in Southern Africa. Mashoko ari kubva kune mumwe muZimbabwean umwe ari kuti what are you bringing us back home baba, we are sick and tired, very hungry here. If they are leftovers please put them in your pockets for us. Mashoko ari kutaurwa zvekare nemumwe kuti aiwa kana makudzoka chingotigirewo something because kuno kunzara yaita sei yatirwa zvisingaite nzara yatisvasvanga unoza pakadaiso vanhu vako vanofanira kuuya vachikusapota kuti aiwa mdhara enda wakadaidai. If you look very well pa comment section ya President Emmerson Mnangagwa all the time vanhu vanotokwanisa kuuya vachivasapota varakashi vafana vaive vanenge vachipuwa mari on monthly basis vaive
vanenge varakashi vanenge vachinzi vari kutoshanda basa iro rekungodefenda Mnangagwa musocial media, ndo vaunoona vachikwanisa kumusapota zvinooneka pasocial media. maZimbabweans vanenge vachipopota. So I don't know manje kana pane pachizonzi paipa vachidedzera kuti akawina election anenge akariwina nani, because tikatarisa mamwe maleaders emune dzimwe nyika atinotaura kuzoti akaitawo like vakati ngatingoti vakapinda neku iyoyo like what he did. Ana Traore vanenge vachitomhanyirwa nevanhu vachitomburindirwa, vanhu vachitomhanya notorwa maselfi navo. muZimbabwe asati akamboona zvakaitika. Mnangagwa asati akambouya once day mustreet achiti anotorwa maselfi nevanhu, handisati ndakambozoona zvichiitika izvozvo. But kune dzimwe nyika vari kutorwa maselfi kufarira president wavo. Ipapo apa ndo panototanga kutoratidza zvinhu zvakawanda. Ipapo panotanga kutoreva zvinhu zvizhinji. Mwari kuti musazonoite makuhwa ikoko, musanonyeva vakidzani venyu, please muri munhu wechirume shumba, siyanai nemakuhwa. Mashoko aripo ari kutaurika. Last time vakaenda vakazotanga kuzonyenya naHichilema nemamwe manikirikini, nyaya iyo yakanetsa zvisingaite. Saka nyaya iyo yanetsa manje. This time ndo pakutaura kunzi zvamadzokera ikoko musadzokorodze zvinhu zvamakaita zvezvo. Unozoti maZimbabweans the way yavari kuataka president wacho soka andori ma1. Can you stay there please? Putin ngaakupei pokugara ikoko, motora mhuri yenyu yese mogara ikoko, tichazokudai kana takukudai ndo patinozokudanai. Ndo mashoko ari kutaurwa nemumwe muZimbabwean ari kukomenda on nyaya on maposts avo ari kutaura panapa. Mwari kuti are you not supposed to say we have arrived seeing you took half the cabinet with you? Even so, George, in the coffin of useless people in government, you are not practicing what you preach. You talked of cutting down on foreign trips and numbers, yet here you are bloody hypocrite. Mashoko ari kubva kune mumwe zvikanzi munenge mutaura kuti munokata makosti munodidi, but hamukwanisi kutaura zvinhu zvamunoparidza. Andanoti muromo wazarirwe nerwizi. Zvimwe zvinhu zvavangaitaura vanhu vakangano ndo zvakashatira kutaura manje. Iwe unogona kutaura mashoko akawanda uchitaurisa, but vanhu vozogara pasi voda kunyatsonzwisa kuti iwewo unga uchimbotaura kuti chii. Unenge wakanganwa manje, pakuita wakuita zvimwe, asi pakutaura unenge uchitaurawo zvimwe. Ndo nyaya futi yakashatira pamaspeech aya ekunyorerwa aya. Munhu anonyorera speech asingakwanisi kuona kuti iwewo wacho uri kuitei, ndo pari kunetsa ipapo. Mumwe ari kukomenda on nyaya iyi ari kupinza yandibata that's why ndatiganize ndikuichuza. Hanzi naDeputy Minister of Health, varwere chaivo havasi kukomplaina muzvipatara, vanodawo action yenyu mukuru cause kushaya hanya nevarwere. Mashoko ari kubuda ari kutaurwa nemumwe munhu kuti izvoni Minister of Health deputy wake akataura kuti vanhu vari kungotaura zvinhu on social media but it's not something chiri serious. Kana vanhu veZimbabwe vakukomplaina vachaya vachitikomplainera kwatiri because isusu we are doing magic. Saka shoko rakusvidzwa ikoko. Saka ndinoda kutaura kuti people like George Charamba yo iko zvinezvi he is shaking wherever he is. Mira zvenyu tauchiputitsa. No. Right, umwe ari kuti hatina basa nazvo izvo zvinobetserei kumunhu ari kurumwa netsikidzi kumbare. You are an example of the walking devil, the one who has come to destroy. Zvikanzi ayo kandime example yaavo vakanzi vakauya kuzouraya kune kuparadza, kuuya kuno destroy vanhu. Saka pari kunzi zvese zvamuri kuita zvokuti mazoenda kuchinchi atinei nazvo semaZimbabweans zvizhinji zviri kutaurika panapa. So ndisati ndadropa something chandinoda kuti munzwisise, pane chandinoda kuti munzwe panapa. Alright, let me read this comment. Given the state of our hospitals, schools, etc., could have done the country well, but by not attending and saving us the total unnecessary loss of badly needed finances. But then you obviously don't care. Mashoko ari kubva kune mumwe munhu unozati pakashata. So regedza ndikoningirina panapa ndisati ndakudroperei something. Ndakugara ndakuziisa vanhu 2 or 3 vari serious because I know kuti vamwe venyu ava serious. Kana uchingoti muSouth Africa usina work permit kana kuti study permit, pane vanonzi the education research vanobatsira vanhu vakaita vari open minded vanoda kuregister makambani vobva vavhurwa FNB business account, vanonzi education research. Zvinhu zvacho zvakachipa zvokuti handikwanisi kudedzera maprices because munoona kutozotanga kuvafonera day night makunikina. So zvavanoita vanokuregistera company vokuvhurira FNB business account. Chinongodiwa ipapo valid passport. Uri koko unongo wafonera voita deal nawo kana kuvaisira message on WhatsApp vanoresponda futi havasi zvekuti zvekuningira icompany hombe but just that vangoti client ndiwo unonyanya kuinteracta nekutaura nemaZimbabweans.
tell them kuti education research yakuoffer maservices akaita seiwayo kumuzimbabweni asina work permit asi angori nepassport valid chete vanokuvhurira vanokurejistera company yako vobva vakuvhurira FNB business account. So contact him on the numbers that are showing on the screen motaura navo. Kune vamwewo vachazodawo kuuya kune vamwe vane mabusiness avo macompanies eno a lot of people anogara chizobvunzira kureka kuti client tinechida kuadvertiserwa kuti mabusiness kwedu kuti tinoita kana kuti machinchi macompanies. Feel free kutaura neni manje nini panhamba dzangu dzinenge dzakanzi client, even dzinenge dzakanzi send audios dzakanzi client ndo dzamunoya muchitaura dhiri racho toonesana. Mungosiyawo chegumi ndo ndakuitirai munoziva kuti inini hatisi matop advertiser. So ndisingapedze nguva yenyu dati munyatsoteereresa mashoko autaurwa panapa. I know kuti imimi mune zvenyuwo zvekuzotaura vane zvekutaura, you know what to do. Namba dzangu dzewo dzemanigirigini dzeWhatsApp dzekusendawo enyu maWhatsApp audios, but for now dati mumboteerera zvitaura remunhu muzondiudzawo zvamuri kufunga in the comment section. Unoziva mufana kulende andetika zvanotaura handina fani ndozi Mr. D. Nyaya itazama rakanetsa iyi ndichiri pamazera iwayo ndakuti kuhondo ndakaenda kuhondo kundikagarako ndikadzokwa vabereki vangu vafa vapera panzisa asi benzini asika nyaya eitaidzamara ndoona muri hama dzake handizizivini asi kana vachida ndinonovaradza kuti itaidzamara akakandiwa apa zanu iyoyi yakabvira kare kuponda vanhu vamwe vakafira mahara nezanu iyi. Chitipo akasetwa bhomba abanzi asingazivi kana kurira zvigaro zapu nezanu. Dr. Joshua Nkomo yakufa kwakaita ndokuziva ini. Hakuna munhu akanaka apa muchena muzanu kunyepa. Ndokutaurira nini mufanani? Hakuna munhu muchena akanaka muzanu kunyepa. Ukaona vana imwe yacho kuti vanesasiwa sei, vanopirwa here kana kuti kudini. Nduze ndiye watingati Mwari ndati ini ndakanofaita hondo yekubvisa Smith, Ian Smith. Nhasi nondinei upenyu hwangu ndokuzvifaitira ndega, zvandodya ndezveziya rangu ini ndega. Mr. D zvondirwadza funge zvikuita vanhu. Ndambotaura one thing. Unoziva zvivindi zvina mudaragezi akaizvika nemufanana Wellington hazviite nevanhu vangani zvazvese. Why? Munhu wese anofanira kurwadziwa uchamhanye soka munhu wese anosika mabreach kundikafa. Kwese takaenda kuhondo iri kuhondo hakuna kutuma munhu kunyepa. Vamwe vabuda nemabhando amene kunana uchichi ini ndakabuda neri kumusha kwangu uku indirisa manyika ini ndabuda neri rangu kwa Mutare uku ndizvo pachikoro pa Hatsel High School paMudare Mutare Mudara Mission ndovana kazizani ndakachipedza rechikoro chacho hapana zvangozi vakomana handei madometari ese pasi apasina munhu. Hakuna munhu akapinda Mozambique akatakura pfuti. Endanga singamanikizi
asingati ngasari vanoda ngati vambe tipinde indikapinde ndakaona zvakawanda ini uko kuhondoko asi tirufira nyika utopona kubonizoona mwari mzima yako inokuona ndakaona zvakawanda mandege chii zvese zvichidonha vana ndambovapa example yaichi yechinhoi yemagamba 7 umwe ndotoedza umuzani zita rake ainzi Peter Manyerenyere akafirapo Peter Manyerenyere aibva kuda kunana Victoria uko indakureni asi mwana mudikini ndakura chimurenga chese ndochizechi pakatsa moto pese ndopazivani pakazumura moto pese hapana mani crocodile crocodile iwo munanga kwashuwa ayo atidi kutamba tichilaruso ndekutika Mugabe akataura kuti maundibvisa pachigaro asi adi kubviswa nenzira iyoyo anditi ndisekuruka ndimudharakao ndibhobhokao ndiRobert mabvisire amandiita handafariri mudhara akabva ataura chinhu chake fair notice inini changu ininika indakureni asi mwandipa ndipinze mubharaki ndokutora pfuti inonzi iyi ndio inonzi futi ndochaireni ndatini vachenjere kuti vamwe vachafira muparamende inhaisi kuseka ka vasambotamba nenyaya ndiri kutaura ndozi Mr. D ndoziva kuti vanonditsvaga asi havandiwani kuendikati nhasi ndiri muUK mangwana ndiri kuFrance mangwana ndiri kuItaly mangwana ndiri kuSwitzerland asi America handisviki ndotambira ipapapa ukaona ndakuenda uko kuAmerica kauko ndakunogara naDonald Trump echandibvunza kuti koiwe mufana uchishanisa tati amudharaka nyaya kadai zvombo chazvo zvaAmerica iyaiye ndozviseta inini Zimbabwe haina zvombo izvo ndikutokuudza ini Mr. D ndepapi panosera hakwazvana drone commander inasi drone commander kaini no ndonzi Mr. D wototi saka ropa racho manje unozobe wakutouraya kana nemwana wamai vako chichosho ndati parliament yavo vari kugara yuka ngavatogara vachiziva because hakuna singaziva ini ndakaona ropa rakawandisa ndakadeuka mumasumu angu inini kwete zvokuzwa ndiudzwa nemunhu no ini ndakauraya nabhuna kubvarura chekucheko apa asumbo kunyeperai ndakabvarura mabhuni kushuta kwete zvokutamba zvazvo vamwe tichibata machingotema so handitazi magandanga zvochokwatava magandanga kwete zvefani ivo vanati kwanzi materrorist avedo mamuchauri titi magandanga ndagandanga papi muchindibikirawo sadza ndo zvandoenda kwandoenda munozvizise Smith aiti kwanzi materrorist vedo mumusha vanamai vachiti kwanzi magandanga yes vanga vari right vanga vasingazivi kuti votiti chii kuti atiri magandanga ozvishuwa pazvakadarika ka iyi yanguva yakuti tichikazirisana taregererana kwenguva yakareba iyo mweya wacho ambuya neyanda unosumuka mani waiva ndichida kuita zvakadai so iyo mvura chacho kana akuda kuya chako mvura yakaipa ka inotungamiza kupenya asi muchenjere mvura iyoyo imheni ndikutaura nati mvura kana yakuya chako mvura yakasimba ka
inotanga kupenya. Asipokufisa iLightning yamheni manje. Imini haina sisi. Inonanga panenge adini? Panenge ananga. Mawuzongo ndo zwaitika apa. Warning ndikupa kuna munangagwa kuti be very very careful. Kwa time yakwana. Time ya munangagwa haina kufanana ni ya Mugabe. No. Ende haina kufanana ni ya Smith. No. Ya Smith yakapererwa uku. Kulangisa. And I was there. Mr. D. Atisina time kutamba. Munangagwa ngachiye zvaanoita zvakanyaso kukwana achiudza vana vake iye akusuvira mukadzi wake ngachimuti baba zvese zvikazvi kuti gare muno munyika ka ipai nyika kuvanhu amashoko ndakuza auxilia indine mudzimai ke ndine vanaini vakadzidza vamadhokota uri wati ndinavo vanaini vakadzidza but vana munangoke ngachivaudza kuti baba zvinge zvakwana izvi because ochasira vana nhamu iwafa vana munango vahasisa pekutoisa mucheri mudhara achiperera kudhara akutozvivharira tomuchengeta kumisa paanogara achiita zvakanaka because rabenzi ayazvo zvari kuita we asi ndati akaramba ari pacheya yake yaanogara iyoyo handinambotaura kuti mafiro akabvira kana achimaziva akaramba achiita nhare izvozvo achafa semafiro akaita kabhira momwe vafana vose vari masere vari kufara mini ii ndinotera ndinonzwa asi kwandobatana nemashoko ndinokuziva handikupa warning kuvana vezimbabwe kuti kunyanya ivava madzakusa kwiwayo be very careful apa ndati nini ndakupa warning kekudini kekupedzisira mukaenda kudzoka futi pane mwe chapter inoenda kuvhurira vana vezimbabwe kuti Mr. D timboteera kuti Mr. D vari kuti indokuti zviripo ende zvezvitoitika handofana nevaya handisana gamba kwekeni inenha platform keni platform yangu ndiyoyi ipapa vanisisa mufana but vana vezimbabwe yangu yekuti vachisvinuka manje soka muchanzwa zvichaitika imi ndini Mr. D mapenzi kutoniteera nekufrance nekuitaly germany ko ndatadzei ndiri muuk zviri muengland ndini Mr. D izvozvo ndi muengland asi ndinotaura because ndinopiwa mvumo chokuti taura zvaunoda. That is why I'm trying to say out kuvana vezimbabwe please yangu yekushinga anotakazirwa enoti tambo yakasungwa nambuya nehanda ndiyo takuda kusunungura isina ropa asi vanoda chitsvuku vanochiona. Why ndiri kudaruka? Because everything is set. Ndambokuziva kuti muchenjeri umwe anofira muparamende vari munyaya dzavo idzodzi dzavanoda kubika ine handina tamu iyoyo.
ivo vafana havana time iyo futi yekubika bika. No, unobika sadza risingakwati mese ndokutolambodza zvobatsira chii. Ndati ini izvo zvandi kuti rakazvika, I don't know, but mweya sometimes unotaura kuti this thing is imminent. Kanzviti kuvana veZimbabwe this thing is imminent kureva kuti it's ready state and go. Munizisa ndini Mr. D yana platform ya inonzi yana chichichi no inonzi Mr. D kapezana naye vananzanani umfana wekwa-South Africa vanagamba kwe vanonyepa vanongo no ina step iyo indonamata ngati ana Shafi mai vangu nababa vangu vari vapenyu ndivo vanoziva kuti mwana wedu akamboereswa nemvura. Zvandakaona ndiri mukati mumvura hapana akambozviona. Ndakaenda ngoti mai ndandaenda asi ndaona zvakati hapana chandakambovanza. Saka ndovanzira nyika here inini. Ndikubvunza ini Mr. D. Saka ndaupa warning chekupedzisira imi masoja zati mune masoja enyika akamirira chi nyika kureva kuti bhaunda renyu mabhodha notopinda mupolitics. Ndakuya kune mi mapurisa imi zvokumira mumarodhi muchibhadharisa vanhu zvimari zvinenge nebasa renyu soka. Please ndikuti zvichipira nhasi. Menizisa ndati please zvidini zvichipira nhasi. Asida kushinza wandi kudari kunyanya imi mapurisa emini makombi angu muri kumatorera mari iyi imi pazuva imi mapurisa emi sandopengeni. Imi masoja zvaibasa renyu ava vanochengeta president ngazi basa ravo andovane basa manje ndovari kutamba nemusoro wekobra ndovari kutamba nemusoro weruambira vari kuseta usiku indatika zvinhu zvose zviri kuchinja vama ndati indonzi ina handisi comrade kani ndonzi Mr. D ukunyanya nda ndiri comrade wekuita sei ndati ndonzi Mr. D. Sa ndauda kune mi vana veZimbabwe please chinditeerereiwo zvandiri kuzama kutaura izvi. Ndokumbira kuti mumondipawo nzeve. Nyaya yangu yekuti ini handina komandi no. Imi ezai kuteerera zvinenge zvataurwa nani naMudhalageza. Nomumvano asiva mabhunu saruwaka uyu ndovamba vakuteerera chete akona vamakatira zvana gamba kwezvo zvana no chatofaiswa much better because anozotaura nyaya yacho anza kuzikana ndo zviripo noti gamba kwe moti gamba kwe zakakwana I don't know asi indi munonzi Mr. D handiendi paplatform yako iyoyo ndiyo yangu iyoyi tongopedzerana baba imbangoita chakwata tototaura izvi
asi sometimes ndichashaya time yekuitaura because you will never know kuti chinge chaitika chii. Handindizvo. Thank you.